The March 31 update. Panapa tinoona kuti as the days are approaching, I was really very fast. Now we are marking the 23rd of March. Panapa tiri kuona kuti tangosarwa tingatoti kana 7 days, just a week, kuti tisangane aiwa nedhei ratiri kuona kuti aiwa people are planning kuratidzira kwakanyanya against the current leadership iripo. Sanamina mashoko atiri kuona kuti people they are standing resolute aiwa naBumshogeza na the vice president uri wasubscribe oleka kuti wamepeleka timuna paenda manjara jesu amudanyira achiti you may choose to listen to Chatterlands, but know that the war against corruption, nepotism, cronyism, and repression will never be won until you do something. It will never be won by sitting on the terraces and watching oral elections, but by grabbing an opportunity to act. Anoendera mberi zvekare achiti March 31 movement will be, for the first time, people-driven and not military-driven. The role of the military, if ever they are going to be involved, will be that of maintaining peace and order during demonstrations. In November 2017, the military removed Mugabe. The people were allowed to join in and celebrate the coup. That's it. Yet some people will want you to believe that you removed Mugabe and you are about to be used again. It is because they want corruption to remain in power until 2030. Domashkwanudashtakwa na majara chose chiti aiwa panapa the movement yutomsa 31 ndo the brand new movement. Pana panoonekwa kunzi aiwa kare zvakamboitika the military ndo yakashandisa vanhu, but now this is a citizen movement. Citizens ndo vari kuuya vachiratidzira mati kana masoja kana military kada kushow involvement yayo ngaiuye ingotichengetedza chete, ingomeka sure kuti aiwa tikuita in peace. Kwankwa wada kuita violent wobato ronza imimi makunyanya mauda kuita violent, hatibvumidzi maviolent protest voitawo zvanenge vachiitiwa, but isusu zvatiri kuencourage nezvekuti aiwa this must be citizen movement. Vanhu vanouya vachiratidzira, masoja akauyawo anenge achiprotecta macitizens maprotest anenge vachida kuita. Mbudza mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Ndinako mesection medu, budza mafungiro enyu. So subscribe or like, so on the bell icon.